Unoziya murombo harovichine nguo mufunge. Chokwadi ndakati zvangu ndiri kuno kudiaspora kuzhizha ndingarimise kuenda kusuku kumaketi kutenga chibage changu. Zvino ndikati vamwe vari kungobvaira variko kumusha kuzimbo kwanzi tiri kudya zhizha iri kutenga zhizha rangu, zhizha rekubhoirisa mufunge zvakanaka zhizha rangu riye ini ndiri kuklina mumba, zhizha riye kukangamwa, zhizha riye kutsva. Chokwadi zhizha noridya here gore rineni. Chokwadi kunishaya zhizha gore rino. Ndakanyazoti inini hangu ndidyewo zhizha ndinakirwewo zvegore rino nekushaya. Kudya kudai kutonge chakagochwa ini handina chakabikwa ini. Murombo harovechine nguo chokwadi ndongodya kwandingadii, ndongotsengawo pakatsva ipapo ndongodyawo chakagochwa.